Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asi ano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, une ari pamsiwo. Živone so rzekuja, żino rzekuitika, to ona nego kasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi, North Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naCaston Betera, Assistant Publishing Director ku-East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Tina Proclaim Rodzi mustudio achitiisira into sign language. Pabetera kwazisai vateereri. Tokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda regai tibva tapinda muhukuru yedu nhasi tichitungamirirwa navabetera. Chidzidzo chatinacho vateereri nhasi chinoticho the Holy Spirit, mweya mutsvene, ndo chidzidzo chatinacho mufundisi. Ndoda kuti tibva tapinda mukati mechidzidzo ichi. Verengai kuna John 14 verse 15 kusvika pa17. John 14 kubva pavhesi ya15 kuenda pa17. Yes. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Neni ndichakumbira Baba, vachakupai mumwe munyaradzi kuti agare nemi nokusingaperi. Ndiye mweya wazvokwadi. Nyika haigoni kumugamuchira nokuti haimuoni kana kumuziva. Imi munomuziva nokuti ugere nemi uchava mukati menyu. Bible riri kuti tiri vanhu vanoda Mwari tichichengeta mirayiro yake. Hanzi naJesu, inini ndichakumbira kuna Baba vagokupai mumwe munyaradzi. Hanzi munyaradzi uyu nyika haimuzive, asi mimi vadzidzi vangu munomuziva nekuti agere mukati menyu. Ainzi mumwe munyaradzi ipapa uchiverenga dzimwe ndima mweya mutsvene. Mumwe pakudii nekuti mumwe wacho ndiye Jesu. Saka uya akunzi another. Mumwe other wacho ndiJesu. Kuita sekunge Jesu nemweya mutsvene zvingori maringe. Zviri palevel yekungoti mumwe akuenda mumwe achisara. Saka tichiri pakubva pabuda pfungwa yekuti mweya mutsvene hachisi chunhu. Nekuti pane personification. Arikunzi mumwe handiti ari kuuya panzvimbo pangu. Yes. Alright. Saka umumwe wacho haasi kuuya panzvimbo yanaJohani. Nekuti mumwe wacho ndiJesu. Ndiye akuti mumwe wangu futi. Saka ndokusaka ndati mavara achanganetse kuashandisa kuitira zvisakonfuse vateereri, but tiri kutoti zvakadai kuti Jesu namweya mutsvene tiri kutoti vanoenderana. Draw. Ndo zvatiri kuti hatitoda kuisa mavara echirungu kuti mumwe angazoti madzoti zvakati, tiri kungoti draw kudai. Saka zviri kunzi mweya mutsvene uyu kutaura chokwadi. Ndichatomukumbirira vane shungu dzese dzekuchengeta mirayiro yangu. Hanzi chimwe chaanotobatsira panyika inotambudza kudai mfundisi, ine matambudziko, hanzi anotobatsira kunyaradza. But nyaya yemweya mutsvene manje patinoda kuti tidzidze yabva yaiswa pachena kuti nyika haimuzive. Saka panogona kutonge paine confusion kuvateereri vedu maererano nechidzidzo chekungoti mweya mutsvene. But hanzi kune vanotenda zvinogona kuva zviri nyore
nekuti mweya mutsvene anotogara mukati mavo. Ndaona saka sei dzimwe nguva mweya mutsvene achitadza kunyatsozikanwa nenyika, chimwe chacho vanenge vasina kutenda muvhangeri, nekuti iye sezvo ari ngoya panzvimbo yaKristu, wanenge aramba kutenda muna Kristu zviri nyore kuti nyaya iyi inobva yatadza kubatika zvakanaka. Toda kumboona kuti anopiwa vanhu vakaita sei mweya mutsvene. Vadzidzi tanzwanzi vaidzi vaive nawo. Toda kuti muerenge kuna Mabasa 5 vhesi ya24. Mabasa 5 vhesi 32. Vhesi 32. Isu tiri zvapupu zvamashoko iwani nomweya mutsvenewo wavakapiwa naMwari ivo vanomuteerera. Hanzi mweya mutsvene unopiwa vanhu vanoteerera Mwari. Mweya mutsvene unopiwa vanhu vanoteerera Mwari, ende unopiwa naMwari. Saka tichikutowo kwekutanga kwechidzidzo kudai mufundisi, pfungwa iri kubuda ndeyekuti mweya mutsvene unotopiwa naMwari. Aupuwe nemunhu kana mutungamiri wechechi. Azvidaro mufundisi hauna simba rekupa mweya mutsvene. Haana simba iroro rekutopa. Even tiri muno mustudio mufundisi, hatina simba rekuti vateereri vedu tivape mweya mutsvene. Hatigoni kuita izvozvo, asi anzi anopiwa vanomuteerera, vanoda Mwari vachichengeta mirayiro yake. Very good. Kunyange tomboti pamwe havasati vakunyatsochengeta, asi vari kuratidza kuti vanoda kuchengeta. Ivavo hanzi vanopiwa mweya mutsvene waMwari. Saka patikutaura neimwe mubvunzo unobva wauya watoda kuti Bhaibheri ripindure, ndewekuti pakunamata kunoita vanhu vanonamata zviri zviboka, machechi kana chii. Tomboti uda kuita shamwari dzakanaka, ungazive sei kuti avo ndo vano mweya mutsvene waMwari, ndo vanotungamirirwa nemweya waMwari? Ungazvizive sei? Mubvunzo wakakosha. Maona chandiri kudariro nekuti pane kutaura kuri munharaunda dzatinogarawo kuti pane kutaura kune kuchita vanhu vamwe vachiti kwakati kune mweya, kwakati hakuna mweya, kwakati kune mweya, vakati havasi vemweya. Saka mubvunzo unoda kuzikanwa, because shungu ine vanhu ndeyekuti vanenge vanotodopa nemweya mutsvene. But chingagone kuzoita dambudziko ndechekuti unyatsozva ndepapi, but vanhu kutonyatsoda panenge pane mweya waMwari ndo zvinoda vanhu. Saka toda kuti Bhaibheri tibatsire. Ndoda kuti muerenge kuna 1 John 3 vhesi ya24. Johani wekutanga chitsauko 3 vhesi 24. Yes. Unochengeta mirayiro yake unogara maari, naiye maari. Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti unogara matiri nomweya waakatipa. Hanzi zvatinoziva nazvo kuti mweya waMwari unogara pavanhu, hanzi vanhu vanochengeta mirayiro yake. Taura mufundisi. Apa vhesi kuti anochengeta mirayiro yake anogara maari. Iye achigarawo maari. Ukama hwekutsanangurwa. Ende yabva yazo ndizvo zvatinoziva nazvo. Saka Mwari haana kuda kusara aite kuti nyaya yemweya mutsvene patiri kuita zvekunamata isare iri nyaya yekufungidzira kuti ndofunga nezvaitwa izvo pane mweya. Akaita kuti Bhaibheri rise pachena kuti zvireruke, kuitira kuti pasarambe pachiti munhu ari kutoshingairawo kutsvaga kune mweya otadza kunyatsoziva kuti unouziva sei kuti uripo. Saka muchidimbu zviri kunzi izvo kuti uzive kuti apo pane mweya mutsvene apo unoona vanhu vachirarama vachichengeta mitemo yaMwari. Ndizvozvo. Izvo zvinonetsawo mufundisi kuti tinyatsoti apo pane mweya waMwari pari kutoratidza kuti pazere upopo. Nekubirana nekutsotsana zvinonetsa kuti tibva. Saka Bhaibheri rakaita kuti ireruke. Dai iri nyaya tikutaura tiri tu inogona kubva yanzi asina nekamurayiro kavanoda kuti vanhu vese vachengete kwazvo vari mustudio, but Mwari atoziva kuti aiwa zvirimo kare muBhaibheri zvinotarisirwa vanhu kuti vaite izvozvo. Zvii zvimwe zvinoitwa nemweya uyu? Tanzwa kuti paari ndo panobva paratidza vanhu vachishingaira vachichengeta mitemo. Zvii zvimwe futi zvinotsvagwa nemweya mutsvene? Verengai kuna John 16 vhesi ya8. John 16 vhesi 8. Yes. Iye kana asvika uchazivisa nyika pamusoro pezvivi napamusoro pokururama napamusoro pokutongwa. Zvikanzi mweya mutsvene kana ari pakati peungano
zvimwe zvacho hazvinetse kuona kuti aripo here. Hanzi masubjects anonyanya kufarirwa dai kuti munhu mweya mutsvene zvina hazi. Hanzi paungano dzakadaro kana kuti pari kudzidzisanwa nyaya dzekunamata, hanzi mweya mutsvene anozivisa nyaya yechivi, kuti chivi chii. Sekutaura kunoita John kuti zvivi kudarika murayiro ndizvozvo anotyora murayiro wane zvivi. Saka ndowedzi mweya mutsvene kana wasvika pavanhu unoisa pachena kuti ukadai watyora murayiro, ukadai watadzira Mwari, saka wane zvivi. In other words, kureva kuti paarika hapangapedze gore vanhu vachiita zvekunamata gore rese ropera nyaya dzakadaro dzisina kumbotaurika, dzisiri kumbotaurika kuti kudai kutadzira Mwari, kudai kutadzira Mwari hadzimbotaurikeba. Hanzi kazhinji nebhaibheri anozivisa vanhu zvivi. Hanzi chimwe chaanozivisa kururama. Patsananguro ipapo kururama nekuti kunonzi Abrahama akatenda ndobva zvanzi ndokururama. Kururama kunouya nekutenda. Saka munhu akatenda muna Jesu aruramiswa. Ndizvozvo hacha zvitema zvake zvacheneswa naJesu, akugashira kururama kuri muna Jesu. Chibva imapedzisa vhesi futi iri kuti obva ataura zverutongo. Saka munhu ukanga watenda muna Jesu manje paari kunzi anozivisa kururama, mweya mutsvene unokurudzira vanhu kutenda muna Jesu. Saka kana munhu atenda muna Jesu atonzvenga rutongo rwekuuya, nekuti kuri kusvotongwa vasina kutenda nevakaramba kuchengeta mitemo yaMwari vane zvivi. Saka mweya mutsvene basa rake nderekuisira vanhu pachena kuti muri kurarama henyu rutongo ruri kumberi, vanhu munototongwa, hazvingogume kuchero zvazvaita. Toda kutenda nekutsanangura kwamuri kuita. Saka kuvateereri ndofunga zviri kukujekerai patiri kutodzidza kudai unoita uchiongororawo, nekuti ndotoziva kuti kuvateereri vedu hakusi kwekuti magara hamusi vatendi, tagara tinotoda Mwari. Chidzidzo chiripo pakungotibatsira bedzi kuti tirambe tichikumbira simba kuti tione kuti zvatiri kuita tiri kutungamirwa naMwari here. Ndo dzimwe nyaya dzinotobuda pachena kana mweya mutsvene ari pakati pedu. Verengei kuna John 16 verse 14 mufundisi, tiverengere vateereri vedu tinzwe futi chimwe chinoitwa nemweya mutsvene. John 16 verse 14. John 16 verse ya 14. Uchandikudza nokuti uchatora pane zvangu akakuparidzirai izvo. Because mweya mutsvene anzi ndiye mumwe munyaradzi, another comfort. Saka kana asvika Jesu asisipo, atora chinzvimbo chaJesu, anotora zvaJesu, hapana nyaya nyowani dzaanoya nadzo. In other words, anoisa Jesu panzvimbo yake. Nekumwe kutaura bhaibheri rekuti pane mweya waMwari, whether tinoti mweya tongoguma takadaro kana kuti mweya waMwari kana kuti mweya mutsvene, panosimudzirwa Jesu, hapashorwe Kristu, haparambwe zvaJesu. Ponzi isusu tinongoda mweya chete direct, because mweya wacho chaiwo uyu wechokwadi unototora pane zvaJesu. Patsanangura mandinzwa zvakanaka zviri kujeka munhu waMwari. Zviri kubuda pachena ndezvoti kana mweya mutsvene asvika, vanhu vakanga vaakubva ipapo, chinoenda chakazara mavari ndezvaJesu. Ndizvozvo chaizvo. Haanyanye kuspecializa mune zvevanhu. Zvinofanira kuramba zvichiratidza kuti panapa kumanaka kwatovira mufunge tichitaura zvaJesu. Saka mukaonawo imimi patiri kuita zvatine tichiita nemuvateereri, pachiita kunge nyaya dzaJesu dziri kuita shoma, hatisi kuti tiri muno mustudio toti hapana mweya waMwari, but izvi ndo zvimwe zviri mubhaibheri zviri pachena zvinonyatsoratidza kuti maitiro atiri kuita nyaya yedu tichigadzirira kuuya kwaJesu tiri kuita tichitungamirwa nemweya waMwari. Mweya mutsvene unoisa Jesu panzvimbo yake, ndo inofanira kuita main subject, topic iri kukurukurika. Kwete kuti zvinenge wabetera watsingwana negrikini mainini wako vanoroya ikadaro manje mazopa example. Saka sekutaura kukuita mufundisi, mukaona nyaya yakuti muswere wese iri ngoti iwewe kumaungwe ndokune vari kudaro, iwewe ungwarire rodhi yaunoya nayo uchibva kumunda, iwewe mwana uyu dai watodai zviite zvakanaka, iwewe nyaya yacho ikadaro muswere wese manje
yaipa ndozvikutaurwa pa hatisi kuti isaitwe but iri kunzi nebhaibheri iyoyo yaipa yemazuva kuti haisi yemweya. Saka kana ichinzi inotora pane zvajesu jesu main subject ina jesu yes inotaura kuti jesu akafa kuti tiponeswe ndizvozvo akaenda akatimiririra musanjo yes ari kudzoka kuzotitora right ndo nyaya inofanira kusimbiswa inofanira kutenderera ipapa yekudzoka kwajesu ari kuuya iye zvinokurarama kwatita kugadzirira kuzotorwa yes ndo nyaya inofanira kuramba ichitenderera ipapa saka ndo zvishoma zvatakurukura musegment ino patakunonzwa kambo tichisikokondinya next segment ngazvirambe zviri matiri vanhu vaMwari kuti vanoshingaira kuchengeta mitemo yaMwari. Jesu ati achakumbira kuti vapiwe mweya mutsvene zvikanzi unopiwa vanochengeta mirayiro yake. Hanzi pane vanhu vakadaro ndo proof iri pachena yekuti pane mweya waMwari. Zvikanzi mweya waMwari unotaura pamusoro pezvivi, woudza vanhu pamusoro pekuti kunonzi kururama kudii, wobva waudza vanhu kuti vakaramba nyaya idzi kune rutongo ruri mberi. Asi chimwe chaanoita mweya mutsvene kuramba achitaura subject yaJesu. Ndo zviri kubuda pachikamu chataita. Vateereri, ngatisangane muchikamu chinotevera tichimbonzwa kambo. Tinomchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi. Nhasi urukuro yedu tiri kukurukura pamusoro pamweya mutsvene kuti ndiani anobata sei pakati pevatendi. Vabetera handei pamberi. Segment yatave toda kuti tione kuti anobata sei. Saka bhaibheri rine mienzaniso panotaurwa mweya mutsvene uyu paakambouya, panogona kutirerutsira kuti tizive kuti nhasi zvingafambe sei. Vadzidzi vaJesu vakapromiswa mweya mutsvene uyu naiye Jesu. Ndoda kuti muverenge pana Luke 24 verse ya 49. Luka chapter 24 pa verse ya 49. Tarirai, ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu, asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Right. Jesu arikuramba achiudza vadzidzi vake ipapa anga akuenda kudenga. Akati promise yandakakuudza iye kutaura chokwadi iri kuuya. Ndaona muruda kutaura. Papa akanaka kama. Saka ari kungovaudza kuti ndakupromisai kuti mweya mutsvene ari kuuya. Verengei pana Mabasa 1 verse ya 4. Mabasa chapter 1 pa verse ya 4. Yes. Akavarayira
aungana navo kuti varege kubva Jerusarema asi vagarire chipikirwa chababa, achiti kwavari rwechitatu. Achiti kwavari, achiti chiya chamakanzwa kwandiri. Arikuramba achidzokorora zvikanzi varumeka ndokumbira musazobva muJerusarema. Promise yandakakuudza yaya itori certain. Nyaya yandaikuudza yaya kuti Mweya Mutsvene achabva kuna Baba. Mirirai achauya. Mabasa chapter 1 verse 8 inoti kuti verse 8. Asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumugumo yenyika. Bhaibheri rabva rawedzera rikati Mweya Mutsvene akasvika tambodzwa kunzi anozivisa pamusoro pezvivi, ozivisa rutongo nekururama. Panapa pari kunzi futi kana auya muchapiwa simba rekuva zvapupu. Ndo zviri kubuda ipapa. Apa chimwe chinhu chiri kubuda apa ndechekuti Mweya Mutsvene harisi simba. Thank you. Asi kuti kana auya anopa simba. Matsanangura ndichifunga kuti ndaida kutozokubvunzai kuti mainzwisisa here padzokorore ipapo. Mweya Mutsvene harisi simba rinogona kunokorwa richikandwa uko kana kuti richiita zvokusairirwa. Iye ndeumwe waKristu. Kana auya ane simba raanosvikopa vari kugarisana navo. Saka kungotaura nekumwe kutaura kungoti Holy Ghost haisi power ba kana tutotaura munhu izita rake atori draw na Jesu anditika. Saka Mweya Mutsvene harisi simba vateereri asi anotopa. But manzwa here kuti simba rinenge riri kupirwa zvipi? Hanzi muchapiwa simba move zvapupu zvangu. Kureva kuti anounza simba rekupupurira Kristu mukati mekurarama, reevangelism, rekuendesa zvaJesu kune vanhu. Kuti Jesu akatifira, anotida, ukatenda kwaari uchaponeswa, ari kudzoka kuzotora vatsvene, ndo simba raunopiwa iroro. Zvakare nesimba rekumuraramira. Saka pari kunzi nyika imuzive ndazvo. Because zvinenge zvine vanhu vakawanda mukufunga kwavo. Vanofunga kuti Mweya Mutsvene chekutanga mapagadzirisa. Pane pfungwa yekuti vanenge vachiti iye isimba mapagadzirisa. But imwe pfungwa inenge ichiti anopa simba. But simba iri manje pfungwa inenge yakanyanya kugashirika ndeyekuti isimba rekuita maperformance, rekuita mashiripiti wobva waziva kuti pane Mweya Mutsvene. But Bhaibheri riri kuita kunge zvinonzi anopa simba panenge pane chekuitwa nekuparidzwa kwaJesu. Uri ipapapo Betera. Chinangwa chesimba iri ndechekuti Jesu aparidzwa. Zviratidzo kana zvichizoitwa ukatarisa pakaitwa zviratidzo naMwari haangoiti nezveshofu zviya zvirikuisa ruoko mumoteri ndinozvigona ini panapa ndogona kutodaiso chiratidzo chinotozoitwa kuti chibetsere kuratidza kuti pano pane presence yaMwari. Saka ona pakuitwa mashiripiti enda pakaitwa mashiripiti unotonzwa pazasi pacho pachinzi vakabva vamutenda. Mashiripiti anofanira kubetsera kuti vanhu vaende pana Jesu, kwete pamunhu aita mashiripiti. Mashiripiti kana Mwari agonesa kuti paitwe chimwe chinhu chikuru chisina kujairika anenge achiita kuti chibatsire umwe. Because kune vamwe vanhu vakaita sana Thomas vanoti ini handisi kuzongofanda mataura zve. Funga kuti Thomas akadhauta pataura naPeter chaiye. Peter taura ndanosvika muguva naPeter chaiye hakuna muka akaramba. Thomas akati inini ka chero mataura yenyu mukoma Peter ndichatozobvuma kana ndaisa ruoko rwangu paronda. Saka Jesu anoziva kuti kune vamwe vanhu vanonetsekana kukasira kudaira kuti zvinhu izvi zvina Mwari mukati. Uye vanogona kutozorasika vakasatenda muna Jesu. Saka pane nguva apo nepapo paanogona kubatsira kuti paitwe
paitike chimwe chinhu changa chisina kujairika, asi munhu obva ati Mwari ndoda kukutendera, munhu odhonzerwa kuna Kristu. Saka simba rinopiwa nemweya mutsvene vavariro yacho kuuyisa vanhu kuna Kristu. Exactly. Saka pandima dzataverenga mufundisi Jesu paroramba aiti muchapiwa simba kana mweya auya muchadai. Pfungwa yairehwa naJesu apa yakazoitika kuna Mabasa chapter 2. Ndoda kuti mutiverengere ipapo tingonzwa zvishoma zvakaitika ipapo. Acts chapter 2 verengai henyu kubva pavhesi ya 1 pandine ndati mbomira asi toda kuzosvika pavhesi ya 12. Mabasa yaPostoli chapter 2 kubva pavhesi 1. Yes. Zvino zuva rePentecost rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga, kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaona ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto ndokumhara pamusoro woumwe nomumwe wavo. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nomweya kurera. Hanzi neBhayibheri day rePentecost rakati rasvika, hanzi vadzidzi vaiva vakaungana nzvimbo 1. Hanzi ndobva kwanzikwa kutinhira kwakabva kudenga sekwemhepo zhinji. Hanzi kutinhira kuya kukazadza pavaiva vakaungana. Hanzi ndobva kwaonekwa zvimarimi zvemoto, zvimaflames zvichimhara pamusoro pevadzidzi. Hanzi zvamhara kudaro, hanzi vakabva vatanga kutaura nendimi zvichienderana nekuti zvamhara pavari zviya. Mweya mutsvene uyo Hanzi vakabva vazadzwa nemweya mutsvene. vakabva vazadzwa nemweya mutsvene. Saka hanzi vakutaura nendimi, vaitaura zvichingoenderana kuti mweya mutsvene ari kuvati vataure kuti kudii, vachitaura malanguages aya. Hando zvaitika, verengai pazasi tiipedze Verse 5. Zvino paJerusarema pakanga pagere vaJudha, varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Zvino kutinhira uku kwakati kwanzwiko, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa, nokuti mumwe nomumwe wakavanzwa vachitaura norurimi rwake. Vakakatyamara vose nokushamiswa vachiti, tarirai, ava vose vanotaura havazi vaGarirea here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nomumwe norurimi rwedu rwatakaberekwa narwo? Hanzi musi wazvaitika izvi paJerusarema, hanzi kwaive nevanhu hopo vangwari. Hanzi saka pavakanzwa kutinhira kuya kufundisa, vakabva vanoungana patinhira paya, ndobva vaona vadzidzi varipo vari kutaura. Hanzi saka chakasvika surprise vachisvika, vakasvikonzwa vadzidzi vaiva vachitaura malanguages ekumusha kwevarume vanga vari muJerusarema. Saka chinhu chavakakurumidza kuziva pavadzidzi ava, ndofunga vanhu vavai vambotizivei, zvikanzi varume tovaziva ndeve munomugarira, vanga vaitozikanwa varaurirewo vega. Hanzi vakazodzidza kusei malanguages edu. Inzwai vanhu vacho kwavai vabva mukuwanda kwavo. Ipo tisati tapedza mufundisi, tikazowana nguva imo muno mustudio, ndoda kuti mugotigadzirira chidzidzo kuvateereri vedu chendimi, matanzi. Muzotigadzirira chidzidzo ichocho. Because patikutoerenga kudai, kune mumwe anenge auda kutomhanyira pamberi kuti iyo nyaya yendimiyo ari mazvona inyaya iriko, muzotigadzirira chidzidzo. Toda kunzwa kuti vanhu havai vabva kupi. Verse 9. VaPatia navaMedhia navaErami navanogara Mesopotamia neJudhea neKapadhokia nePonto neAsia neFrigia nePamfiria neIjipita namativi enyika dzeLibya dziri pedyo neKurini, navaeni vabva Roma, navaJudha navaProseraiti, navaKrete navaArabhia, tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru aMwari. Vakakatyamara vose, vakakanganiswa ndokutaurirana vachiti, zvinhu izvi zvinoti kudiniko? Vanhu havai vabva kwakawanda, ende nyika dzacho dzabva dzadonga dzese. Hanzi vakashamisika vakati, chiko chinoda kumboitika panapa nhasi, zvinoda kuedza kurevei zvinhu izvi. Varume tinovaziva ndeve munomugarira. Saka chatakuverengera ndimai kuvateereri ndo yatoda kuzopedzisa nayo pachikamu chinoteera. Toda kuti Bhaibheri raisa pachena zviri mweya mutsvene nezvaanoitisa mukuzonamata kwatinoita isusu.
pane zvimwe zvatinoita zvatine tichiti mweya mutsvene ende tichitowana inenge tsigiro pandima iyi. Zvakadaro zvekuti mazuva ano vamwe kana varida kuedza kutsanangura zvine chekuita nemweya mutsvene, iri vara rekuti Pentecost vanorifarira. Kwavari rinobva ratoita kunge kuti Pentecost watotaura kuti mweya mutsvene. Muri kuona zvikuitika yeti kumashure tatodzidza kuti mweya mutsvene zvaari ndezvito. Saka maybe ndoda kuti tisati taenda kubreak mufundisi mumboverenga tione kuti Pentecost yakangoitika musi uyu chete here. Ndoda kuti muverenge kuna Mabasa 20 verse ya 6. Mabasa chitsauko 20 verse 16. Verse 16, yes. Nokuti Paulo wakanga ati ndichapfuura Efeso nechikepe kuti arege kunonoka paAsia, nokuti wakanga achikurumidza kuti kana aizvigona ave Jerusarema nezuva rePentecost. Pakuronga kwaaita nzendo Paulo hanzi apa aitokasika akutojamba dzimwe nzvimbo dzaaida unoshumira hanzi because aida kushingaira kuti agone kusvika kuJerusarema padei rePentecost. Iyi ndimabasa 20 yataverenga iyi ndimabasa 2 pakauya mweya mutsvene kutoradza kuti mweya mutsvene wauya kuna Acts 2 handiwo Pentecost nekuti Pentecost iri kuratidza kuti kumberi yakaramba iriko. Verenga imwe ndima futi kuna vakorinde wokutanga 16 verse ya 8. 1 Vakorinde 16 verse 8. Asi ndichagara paEfeso kusvikira paPentecost. Ndipaulo yari kutoti zvandoda kuita panzendo dzangu this time ndoda kuramba ndiri paEfesus kusvikira day rePentecost. Ndoda kuti mupesepa patimbotora break richari. Pentecost iholiday yanga yagara iriko kuvana veIsraeri. Yes. Kubvira kareko yaiti kana vana veIsraeri zvinhu zvaibva mumunda kwaiita mutambo wemafestivals. Vaino wekuzunzira zvisote. Saka vainoti mumunda muya vonocheka zvinhu zvitsva zvonozunzwa sekutenda Mwari kuti zvaibva mafestivals. Saka kana zvadaro manje vanhu vochitanga avo kuita sei kukohwa. Saka vaizoti panopera 50 days kubva musi waitwa mutambo wezvisote uzvo ndo pavaiita mutambo wamavhiki. Ndo wainzi Pentecost. MuNew Testament wanga wakunzi Pentecost zvichibva pavara rechigiriki rinoti rinoreva kuti 50 days. Saka hauna kuitika musi wakadzika mweya mutsvene. Musi uyu wagara holiday yaitove pakalenda revaIsraeri. Saka ende after kuburuka kwemweya mutsvene date iri harina kubviswa pakalenda rakaramba riripo. Ndo rainocherechedzwa. Saka nekumwe kutaura muri kuti mufundisi kuti Pentecost nekuti Holy Spirit hapana ukame. Aiwa zvinhu zvakasiyana zvangofanana nekuti unzi wakaenda kumusha pazuro reindependence. Vanhu havafaniri kuzotora zuva iroro voritumidza kumusha neindependence chinhu. Aiwa zvakasiyana zvinhu zvaiitikirana padheti ragara riripo. Chikonzero tiri kupfuura nepandima iyi vateereri ingari yekuti zvinhu zviri kunyanya kutotaurika kuti dhuze tiritori muno mustudio kudai kune mumwe anenge achitoti vari kudaro nekuti havatende muPentecost. Zvoita kunge zvinonzi Pentecost ndo kutotaurwa kwenyaya yemweya mutsvene. Vamwe vati vari kudai, vamwe vachiti vanodai, vamwe vachiti vari kudai. Ndisingareve isu tiri muno mustudio ndingoreva pakutaura kwatine tichiita panyaya dzechinamato. Saka Pentecost mati iholiday yaitongovapo pakalenda. Asi mweya mutsvene wakadzika padheti iyoyo ende zvazviri strategic pakuti pakaungana vanhu vazhinji. Saka Mwari akaitira kuti kutinhira kuyakuyaka akatinhira havasi vadzidzi. Handivo vakatinhira. Chakatinhira mweya uchiburuka. Saka noise yakashandiswa naMwari kuattract attention
Bhaibheri rabva rati vanhu vakanoungana vachienda chii chatinorodza pakaita noise vanhu vanomhanya ikoko. Saka mazuva ano hazvisize kuti iwo betera ndokunzwa uchitinhira ndoti pauya mweya chakatinhira mweya uchiuya ndobva wati. Saka mukuti here munhu akatinhira haagone kuhwanda achiti Pentecost. Aiwa ndiye haagone kuhwanda hazvina ukama. Alright, kana ndakunzwai zvakanaka nendima yataverenga, kana muri kufolowa zvakanaka vateereri, mweya mutsvene bhaibheri rinoisa pachena basa rake nezvaanoita. Asi kuna mabasa chapter 2 mweya wakadzika paholiday iyoyi, sekutaura kwaita mufundisi zvaive strategic. Ndiye akaita kuti vanhu vabva ruzha rwakaitika rwakabva rwaita kuti vanhu vaungane panzvimbo iyoyo. Toda kuti timbotora break tisikopedzisa chidzidzo chedu the Holy Spirit. Mwari ave nemi. Jesu anouya kuzotora vake kuvaisa kumchawe vatsvene. Uchazofamba here naye Jesu achitora vatsvene. Ouya, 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 Jesu anouya kuzotora vake. Kuzotora vatsvene. Jesu ochengeta chivimbiso chokuzotora vatsvene vake. Uchazoverengerwa here navo vatsvenevo vaMwari. Ouya, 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 Jesu anouya kuzotora vake. Kuzotora vatsvene. Zvioneso pachena zvoratidza ave pedyo kuuya panyika. Hamabatirirai kuna Jesu ouya nekasika. Ouya, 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 Jesu anouya kuzotora vake. Kuzotora vatsvene. Kuzotora vatsvene. Tinomuchingamidzai atire tiri kuenderera mberi neurukuru yedu the Holy Spirit. Taura pamusoro pemweya mutsvene. Hatipinde munyaya yedu vabetera. Tasiyira vateereri tiri pana Acts 2. Ndo pandiroda kuti tikurukurei tifambe tiende pamberi. Inini zvandabata mukudzidza kwatiri kuita tiri muno mustudio, mweya mutsvene chinoratidza kuti ari pakati pevatendi, kushingaira kuri kuita vanhu nemwoyo wese, kufamba sezvinotaura shoko raMwari nekuchengeta mitemo yaMwari. Asi kuna mabasa chapter 2 indima dziri mubhaibheri dzinogona kushandisika hadzo pakati pedu, toita sekunge zvimwe zviri mweya mutsvene kutinhira nezvimwe zvakadaro. Ndo pamamuchitsanangura paya paya. Naida kutokubvunza mufundisi kuti saka handisi kuti zviregero, saka kutinhira kune ruzha kuchiitwa nevanhu, pangave pamunamato, pakuimba kana maitiro, hazvisi zvinhu here, hazvifanire kunenedzerwa pamweya mutsvene here? Because kuna mabasa 2 ipo panongotaurwa nekuti kwakatinhira. Zviri kuita ngezvinonzi kakutinhira ikakako kakashayikwa pakunamata kunoita vanhu, mweya mutsvene haupo. Kutinhira chakatinhira mweya kastor. Kutinhira kwakabva kudenga. Right, kwete munhu. Isi chatinoziva chinotinhira tuvana kana aine kamota kake.
ano kuti zviite mari sekunge imota iyo isiri but munhu hauna chikonzero chekutinhira kana kuchinamata, hapana chikonzero, ende handizvo zvinoratidza kuti pauya mweya une zvinoratidza kuti uripo. chandikuramba ndichibvunzira ivhesi yarati nyika haiuzive wezveshuwa zvinhu zvikanoita kuti ikakutinhira kai zviri nyore mupfungwa dzevanhu nekuti pauya chisina kujairika kuti tifunge kuti ndo pane mweya. Saka kana bhaibheri riri kuisa pachena kuti kutinhira kuya kwakabva kudenga havazi vanhu, izvo zvinhu zviri common kuti kutinhira uku kunogona kuwanikwa. Conclusion yandinobva ndaita inini mufundisi ndeyekutofunga kuti ndofunga i-counterfeit, ndinenda kutofunga kuti hausisiri chaiwo wamari. Ipapo regera vanhu vari padhuze vazvitongere vamene pacho. Ngatingotorai kuti bhaibheri rashakatinhira mweya kwete vanhu. Saka verengai mufundisi kuna 1 John chapter 4 verse ya 1 maybe ichenjedzo inogona kudiwa nevateereri vedu. Vadikanwa, musatenda mweya yose asi muidze mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari, nokuti vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. Bhaibheri rakubva rati ipo panyaya totaura yemweya mutsvene, hanzi isusu manje sevatendi kunamata hakudi kunenge kakupusa mbichana. Kuri kunzi nebhaibheri rinoda kuti tive vanhu vanokwanisa kutesta ndokuedza handitika kuti tinyatsonoti zviri kuitika panapa mweya waMwari here kana kuti hausi. Hanzi because zvawanda zvinhu zvinogona kuwanikwa panyika zvisiri mweya waMwari zvinenge zvichiita sekunge mweya waMwari. Ibva imaverenga kuna Timoti wekutanga 4 vhesi ya 1. Zvino mweya anoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda, vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Bhaibheri riri kutoti mazuva ano ekupedzisira zviri nyore kuti vamwe vanhu zvichida anga ari kutonamata nenzira inofadza Mwari otobviswa munzira iyoyo anyengerwa nekuita kwemweya asi usiri mweya waMwari. Mimwewo yoita kunge ndo mweya yani yaMwari. Chimwe chandinoti tiongorore mufundisi patiri pandaona munotaura vanhu ndoda kufanisa pfungwa ikuvateereri. Patutaura nyaya yemweya mutsvene pane pekuti vatendi vanogona kupota vachitobvunzana kuti sezvamambotaura kuti kwenyu kune mweya here, kwenyu kune mweya here, ava vachibvunzavo ava vachibvunzavo. Inyaya inogona kutoita tumadhibheti pakati pevatendi iyoyo. Ndoda kuti ndinoona kuti bhaibheri manje pari kuti nyaya iyi ingwarirei vaisa pachena zviri mweya mutsvene rinozotikurudzira kudii panyaya yekuti tione kuti tofamba which direction, what is the way forward. Ndaona mamuda kuti imbotaura ipfungwa yamamu inayo. Ndandiri kuda kuti mweya mutsvene kana muchiverenga ndiye akafemera bhaibheri kuti rinyorwe. Yes. Ende mubhaibheri makanyorwa zvaKristu. Yes. Kuuya kwake kwekutanga, basa raakabata, kuenda kwake nekuzodzoka kwake. Yes. Ari mweya aifemera kuti zvinyorwe zvakadaro. Jesu oenda, mweya uya ouya. Mweya kana auya haasvika achisvikopikisana nezviyazve zvaakafemera kuti zvinyorwe. Alright. Saka pane mweya mutsvene dzidziso panzi mungwarire dzidziso dzemweya yakaipa. Dzidziso dzepane mweya waMwari mweya mutsvene hadzipikisane nezvaakafanoudza vanhu. Mufundisi mukaramba muchidaro hazvibatike murutaura semufundisi itai muchipa maexample sekuti chinhu chinenge chiri mubhaibheri chakataurwa kare mubva matudza kuti mweya haagoni kuzoswouya achidai. Kana kuti mweya mutsvene ndiye akafemera kuti bhaibheri rinyorwe. Yes. Iye ozouya haasi kuita muhombe kune zvaakataura zvekuti anoti zviya zvandakambotaura wamunya chimirai munzwe kwandiri inini. Ozoti hachada bhaibheri. Hachada bhaibheri obva ariramba kuti ibvai maisauko. Because ndiye aitovapo pakunyorwa kwaro. Kana atouya anoti zvandaireva apa ndezvekuti. Osaka chingatoitika ndechekuti tingatotora
anokonfuswa neimwe ndima iye mweya mutsvene otibatsira kuitsanakujeke but haasikorambe kuti siyai bhaibheri chimingoteererai ini bedzi example yamapaka muri kupa example inobatika mazwe ese because zvitoriko zvekuti vatendi vanogona kuti isa hatichatodi bhaibheri tiri kupiwa direct nemweya mutsvene ndopamuri kutsanangura manja yeti pari kunzi yedzai mweya unomuedza sei kana risipo bhaibheri rikadhoura unomezhesa kuti apa paataura apa pari correct here izvi zvaaita izvi ndizvo here unomezha nebhaibheri zvino kana ukatanga warirasiswa hauna katepea saka unogona kuitiswa zvese ndaona mayamuda kupamwe muenzaniso sekuti kudifutofambere ndaona kunge ndakukani ndoda kuti tichiona ndoda kuti muerenge kuna John 4 kubva pavhesi 29 kusvikira kubva pavhesi 19 kusvika pavhesi 23 pane mukadzi uya muSamaria akasangana naJesu patsime iverenge itinzwe ndima iyoyo. Mukadzi akati kwaari, yes, Ishe, ndinoona kuti muri muprofita. Madzibaba edu ainamata pagomo iri. Imi munoti muJerusarema ndimo munofanira kunamata. Jesu akati kwaari, mai, nditende kuti nguva inouya yamusingazonamati baba pagomo iri kana paJerusarema. Imi munonamata chamusingazivi, isu tinonamata chatinoziva. Nokuti ruponeso runobva kumakuva aJudha. Asi nguva inouya nazvine yatovapo yokuti vanonamata nezvokwadi vachanamata baba mumweya nezvokwadi, nokuti baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata. Mukadzi paitaura naJesu hamene kuti nyaya yange yasvika papa, but akanyatsoona kuti kuri kuenda nyaya yake Jesu anoda kuti ndinamate kanamatiro kaanoita. Saka akabva akurumidza kuvhika mukadzi uyu. Zvikanzi mimi chamunonetsa maJudha, muda kukwekweretsa munhu wese kuti auye kuzonamata kuJerusarema. Munombozera kuti ana sekuru vedu ainamatira mugomo iri, ndo matinonamata. Jesu ndobvaona kuti inenge dhibheti yauda kutotanga yemachechi apa. Ndobva ati ine handite zvedhibheti yemachechi. Zvikanzi mama kukuudzai chokwadi, munombozera kuti time yatari Mwari ari kuda vanhu vanomunamata muzvokwadi. Zvikanzi vanomunamata muzvokwadi vanofana kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Ndo vanhu vakutsvagwa mazuva ano mufundisi, vanonamata mumweya nemuzvokwadi. Saka zvitori correct munhu akati kuchechi kwenyu kune mweya here, vachibvunzana mumaraini ari right munhu here, but chinoda kuwedzerwa futi chokwadi. Anofana kuti ati kune mweya here nechokwadi. Hanzi ndo vari kudiwa. Bhaibheri harisi kungoda vanongoti mweya chete, pari kuzikanwa kuti panogona kuita mweya wechitsotsi. Mazvona. Saka nguva yatakurarama ino atereri inoda vanhu vanoshingaira kunamata Mwari mumweya nemuchokwadi. Ende chokwadi manje ndo chatinowana mubhaibheri. Ndizvozvo. Ndo unganidze shoko yechokwadi chaMwari. Yes. Ibhaibheri. Yes. Saka vanhu vanofanira kuti mweya mutsvene aripo. Bhaibheri rovabatsira kuyera kuona kuti ndiye zveshuwa here, voona kuti vari kurarama here zvakarayirwa neshoko raMwari. Yes. Then zvobva zvaita. Saka mubvunzo unobva wateerera mufundisi ndokuti kana muri kuti chokwadi chakazara mubhaibheri, iwo mabhaibheri atinawo muno mustudio aya, itai mabhaibheri vateerera anotibatsira topota chiverenga. Mubvunzo unobva waonetsa ndokuti chokwadi chaapo ichi hatiri kungoreva kuribata sebhuku, ndoziva kuridzidza muchidzidzisana. Then mweya wabvanza ari kudiwa futi, panoda chokwadi nemweya. Saka mubvunzo unobva kuti saka iye zvino nhasi mweya mutsvene tinganyatsowana sei? Agara ndiye ari kutibatsira batsira, agara atori panyika kubatsira, but kuti unyatsoti mumunhu mweya mutsvene auya, chokwadi munhu anogona kufambira achienda kuchechi vachidzidza achiverenga. Kope mweya mutsvene, nokuti bhaibheri rati pari kudiwa vane mweya nezvokwadi. Ndopandinoda kuti muverenge ndima iri kuna Mabasa 2 vhesi 38 na 39 inogona kubatsira vateereri vedu kuti ungawanawo sei mweya mutsvene. Yes. Mabasa 2 vhesi 38 na 39. Yes. Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene, nokuti chipikirwa ndechenyu navana venyu navose vari kure navanozodanwa naShe Mwari wedu. Manzwa kuti nyaya chayakareruka. Yanzi
mweya mutsvene hachizi chinhu chekuti tivhairirane nacho stereki. Hanzi ukatendeuka kuratidza kuti wanzwa zvajesu nemwoyo wese, wobva wada kufamba sezvaanoda, wotini nzira dzekara handichada. Hanzi kana waita stage usagumire ipapo, watendeuka kudaro chibva wabhabhatidzwa. Ndozvataura Bhaibheri. Hanzi masteji yakaitwa sezvinora Bhaibheri ari 12. Hanzi nyaya yemweya mutsvene yatoo automatic. Hanzi munobva matopiwa ipromisi kamvundisi. Hanzi inobva yatouya mweya mutsvene. Saka muchiona kuti mweya mutsvene uyu chinhu chatiri kupromiswa, but chiri kuita kunge chiri conditional pazvinhu zvinogonekwa nemunhu wese. Ndaona muda kutaura. Pane chimwe chabuda pandima iyi. Panzi tendeukai mumwe nemumwe. Yes. Kureva kuti iwe kazi unotendeuka. Right. Mukadzi wako otendeuka. Mwana otendeuka. Zvino mudzimba zhinji unonzwa vataro achiti iyo chechi ndo inoenda madzimai angu, mhuri yangu yese ndokwavanoenda. Zvoti kana vakutonamata vatobuda zvake padza vatobatidza mudzvango wako fodya vachamboita munyengetero wavo. Yeti Bhaibheri kuti tendeukai mumwe nemumwe. Everyone. Uchizviitira wega. Mukadzi wako akatendeuka hazvino kuti wakubva waona mweya mutsvene. Unotonzwa madhara achifuma kusana iti asi nhasi hamusikuenda kuchechi. Kwete kuti anda kuenda. Zvakasiyana neraisi rinogona kunobva nemunhu kuMarawi. Amai vaenda kuMarawi vachinohodha nekutengesa zvinhu. Vakanoya neraisi munosvikotika mese mumba. Kati mweya mutsvene hausi wekutendeuka ndewefamily. Aiwa. Saka ipapo mvundisi ndoda kuzokubvunza mubvunzo. Ndoda kunzwa kuti munodaira sei vateereri vachinzwa. Ndakambosangana nemumwe munin'ina. Taita kaneka kudzidza nyaya yeBhaibheri. Ndobva nditi, are you anointed brother? Mukudzwa akaita nechirungu. Are you anointed? Pfungwa yaiburitsa ndazokurukura naye ndeyekuti mweya mutsvene akauya pamurero, but iye matsananguriro ake aita kunge zvimwe zvinhu zvine kamwe kawiro. But pfungwa yaida kuedza kuburitsa ndoi yatotaurwa namabasa yekuti ukatendeuka mumwe nemumwe ukabhabhatidzwa wakutopiwa. But mabvunziro akanditi akaita kunge chimwe chinhu chinongowanikwa nefew people kana kuti chinogona kunotorwa kune imwe nyika zvotoanaunswa kunzi Caston ari kusvika paairport mangwana anga anotora mweya mutsvene. Mabvunziro aita akabvunza nekachirungu kuti are you anointed brother? Saka zvakaita kunge zvimwe zvitsanoda kubvunza imi mufundisi nemanzwiro amaita tsamba rataverenga kuna mabasa 2. Mufundisi mune mweya mutsvene waMwari. Thank you. Kuti ndigutsikane ndechekuti Jesu ndakamugamuchira ndikabhabhatidzwa. Thank you. Saka papromisi yemushoko mandibatsira. Ende ndozvandoda kuti chidzidzo chibude chichita. Saka kwamuri vateereri pandiri kubvunza mubvunzo kuti mune mweya mutsvene waMwari muri kuzadzisa zviri pana mabasa 2, wakatendeuka nemwoyo wese individual, wobhabhatidzwa sekureva kweBhaibheri, hanzi mweya mutsvene unobva watoupiwa automatically. Saka ngairege kuramba chiri chinhu chinoita kunge chinowanikwa kune imwe nzvimbo. Chinhu chiri kutoti Mwari anoda kupa vanhu vese. Ndiri kushandisa hangu kuti chinhu but ndiMwari. Ndingoti zvigashirike kuvanhu. Zvimwe zvinobatsira kuti uve uine mweya mutsvene. Toda kuverenga ndima 2 dzekupedzisira. Verengai kuna Vakorinde vechipiri chapter 1 verse 22. Vakorinde vechipiri chapter 1 verse 22. Verse ndeya 22. Mobva mazoverenga vaEfeso 1 verse 18 na 14. Right. 2 Vakorinde 1 verse 22. Yes. Uyo wakatisiravo chisimbiso. Iye Mwari akatisira chisimbiso siu yake. Akatipa rubatso rwemweya mumwoyo medu. Ndobva atipa rubatso rwemweya mumwoyo yedu. Ibva imaibatanidza navaEfeso 1 verse 18 na 14. Vaefeso 1 verse 18 na 14. Verse 14. Muna iye nemiwo makanzwa shoko rezvokwadi maari. Yes. Iyo vhangeri yokuponeswa kwenyu. Muna iye wamakatenda kwaari. Iye Kristu mukaisirwa chisimbiso nomweya mutsvene kwamakapikirwa. Yes. Uri rubatso rwenhaka yedu. Kuratidza kudzikinurwa kwavanhu vaMwari chaivo kuti kubwinya kwake kurumbidzwe. Very good. Hanzi mweya mutsvene patinougashira paya tabhabhatidzwa mufundisi zviri official. Hanzi rubatso chibatiso
Alright. Handitika vaEfeso yabva yati chibatiso kuratidza kudzikinurwa kuchaita vanhu vaMwari chaivo. Right. Saka kurava kuti tinouda Mweya Mutsvene achiri nhasi mufundisi. Mukaenda mumashopu mufundisi aitengesa zvinhu hamino kana zvichiri kuitwa. Toti munotengeswa masofa nezvinhu. Pane zvavaita zvekuti masofa anogona iswa palayby. Pekuti unobhadhara kamari. But sofa iro rinenge ratorako rinobva ratonyorwa zita kuti gift rewards. Kana ingari sutu yobva yaiswa pari special. Unenge wafanwa wabatisa. Saka mutaona kuti munhu akauya mushopu munoitwa layby. Ari kutarisa masutu achifamba kudai. Akasvika pane sutu yaiswa palayby. Akada kubata ipapo unoona vemuchitoro vanobva vaendapo voti pamusoro yakuru idzodza idzo dzakatengwa. Asi dzichiri mushopu. Asi unonzwa idzi dzakadii? Dzakatengwa. Tarisai dzimwe idzo. Kuratidza kuti pakaiswa chibatiso. Zvikasaka vana vaMwari manje vanenge vaine Mweya Mutsvene waMwari. Kuri kwekuti Satani ari kuuya mufundisi. Ari kuedza mheno kumaira kwaari kuita. Chinoita kuti Mwari agone kwete kuti Mwari haadi vanhu vese. But chinoita kuti abva pamusoro ipapapo pakatengwa. Anoona kuti pane chibatiso cheMweya Mutsvene. Andiri mazvona manje. Saka mutaona kuti ndo chimwe chinotokonzera kuti zvimwe zvinotiwira vana vachingwa nemwetsvina nezvakadaro. Chimwe chiri kushayikwa muupenyu hwevateereri vedu. Hapana chibatiso cheMweya Mutsvene. Unowanikwa munhu atendeuka abhabhatidzwa. Iye Mwari akaona kuti apa ndaisa chibatiso. Ndiye anenge akupota iti pamusoro ipapo wako pakatengwa. Takamirira kudzikinurwa kwatichaita panguva yaKristu. Pedzisai nyaya imubva mapa vateereri vedu nhare dzekuti vafone. Tinoda kutenda vadiwa vateereri. Tadzidza pamusoro peMweya Mutsvene. Tikanzwa isusu kuti Mweya Mutsvene akavimbiswa kuti achauya ende anofanira kuuya pakati pevatendi. Chimwe chabuda murukuru redu ndechekuti Mweya Mutsvene anopiwa kune vanoteerera. Angoti munhu ane misika anzwa nhubu ongoti ndine Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene unouya wakavimbiswa asi unouya pane vanoteerera. Ndo point number 1. Kana auya Mweya Mutsvene anouya nesimba mumunhu maakugara. Simba raanounza nderei? Ndere kupupurira Kristu. Kana paine chingaitwe nemunhu sezvakaita paPentecost, vakomana vasina kufunda vakagona kutaura nendimi dzeku all over, zvakaattracta vanhu kuna Jesu. Wakavagonesa kuita zvavakanga vasingagone kuita chiberekerwo, zvavasina kudzidza kuchikoro. Saka anouya nesimba rekuti vanhu vapupurire Kristu, nekuvagonesa kuti vapupure zvinoenderana nevanhu vari kupupurirwa ipapo. Chimwe zvechabuda ndechekuti Mweya Mutsvene kana auya ndiye akafemera Bhaibheri. Haasi kupikisana neBhaibheri. Kana asvika pakati pevatendi anovakurudzira kudzidza chokwadi chaMwari chiri muBhaibheri nekuchinzwisisa. Ovapa simba rekuchirarama. Ndo zvinofadza Mwari. Ndo zvinoita kuti iyewo arambe achigara mukati mavo. Chimwe chinhu chatabata zvakare muhurukuro yedu ndechekuti kana Mweya Mutsvene waupiwa naMwari anouya sedeposit. Wamirira Mweya Mutsvene achigara mauri. Anogaririra newe akamirira kudzoka kwaJesu achikubatsira kuti fanodai anouya Jesu totoba toenda kudenga. Saka ngatinamatirei kuti Mwari ndinodawo chipikirwa chavakativimbisa. Mwari akukomborerei. Kana pakaita mubvunzo vadiwa vateereri, namba idzi munofona kana kutumira mamessages kucall center yedu 0775 460 175 0716 452 086. Marave nemi tisangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyaradzenya nyanza mananda anomunzwa kana mati nyarara
Nyanza Mananda Ondishisa Andichinda Zororo Dotsamira Kune Mwinga